Funga baba murume wenyewe. Funga murume wangu. Murume wangu tinorima. Saka pakurima watinoita. Aiwa mati ndokiwa zvirozi paptemo. Alright. Vanongona vape mukana. Ndinofungidzira kuti vanhu pavanonyoresa mama vaningirina. Vanonyoresa zvavo kasi. Vanenge pamwe vabatwa neshungu. Saka vapei vanyoresa taura zvada kunyazotaura chaizvo. Toona zvikuenderana nezvo zvakanyorwa. Taurai. Ndofunga tinorima nemurume wangu. Rima kwatinoita kana tichinge takohwa murume ndo paanozondiramba kana tichinge taita takohwa. Saka afunga zvaane makore zvichingoitika sekudaro. Saka gore rapera paseri zvakaitika seizvozvo futi akati ndichada nezvako nakatapera futi tapedza pakukohwa. Ini ndo pandakaenda kumba kwedu. Vandamusiya ndofunga chibage chakakapedza kuzodya ndobazonditi chuya tidzokerana. Takabva tadzokerana saona kuti tine vana tese takabva tadzokerana zvechokwadi kuramba. Mvura yakabva yanaya tarima. Patikakohwa apa takakohwa ndofunga zve 10 tons. Pa10 tons akabva atengesa 5 tons. Atengesa 5 tons kudaro ndakabva atituma mwana kundipa inini $100 anzeno pamenini wangu kuti ndo mari yawo yegore yese yaakaita se yavakashanda. Atumani mwana wani? Mwana wemurume wangu. Saka inini ndakabva ndati sezvo iye ari kuti haasichandide ndakangoramba ndakagara ndakati ayo ndikumira kubuda pachena handipechi mukuru. Ndofunga nyaya yedu takambogasa pasabhuku takatoneta kuenda pasabhuku tingogadziriswa hapana chakafamba. Ipapa kundizosvika kuya kuno ndakanga ndaenda futi pasabhuku ndikavati sabhuku kumba uku murume akuti hashandida asi kuri mukatikaita kandipa $100 ndo munhu wangu wandikawanda. Saka sabhuku kati nyaya iyi ndaita sendaimbo murume akambouya kuno. Saka taada kuti isusu nyaya iyi haisi kukwira dara asi da kuenzanisa nekuti murume tinoshanda naye. Kuda kuenzanisana. Zveshuwa sabhuku kaita sekudaro sandi. Waita musangano inge iripo yapera musangano iyeyi. Ndo nyaya yangu paikatanga kutaura sabhuku kati pane nyaya iri pano asi nyaya iri pano kuda kuenzanisa vanhu. Haisi nyaya yekuti da kurambanisa vanhu. Kuda kuti musha uite sei uwakike. Zveshuwa sabhuku vakabva vatipa mukana vakati murume ndiye akatanga kuuya. Amai vachibva vazoteera saka baba taurai. Baba bva vataura nyaya yavo vachipedza ini ndakabva ndatsanangura nyaya yangu. Saka wangu wada kukohwa mene kuti advice here. Baba bva vati nyaya iyoyi ndichatomboda ini zvemukadzi uya njerese handichada nyaya yangu kana achiendesa hake kumberi ndaise kumberi inini nyaya iyi mukadzi uya handichatomboda. Saka munhu asi makwira dai. Ndokukwira kwandakafeta. Ndabudirwa pachena. Baba maitwa nyaya adakubudirwa pachena. Taurai. Pasoro changu nemese makorokota. Sikutaurwa izvi zvinenge zvichokwadi zvinhu chandoziva panotaurwa nyaya tera haisi zvokupikisa zvataurwa. Taura zvemazira ako nemo kwete kupikisa. Regai maringe nemamiriro azvikaita. Zvinodiwa kurima tinorima. Shamwari. Ndotanga usapinda munyaya. Mukadzi uyo ati izvo ndibudire pachena. Kuzati usodorese uchimuda here. Chimuudza manje ndosara nyaya. Chimuudza mukadzi uziva. Chimuudza uzotara nyaya yako. Alright, mudzimai wangu ndinokuda. Hai, ndichitaura zvindaro. Zvadaro nyaya iyi zvishuwa sekutaura kwaita kuti tinonetsana. Manetserano atinoita ndeyekudai so. Mumwe wangu akwanise kutaura nyaya yatinonetsana haisi yeusiku ndeye masikati machana. Zviri kutaurika kuti tinorima tichidii hongu. Maringe nemamiriro akaita nyaya ndeyekudai so. Ndofunga 2019 takanetsana. Tanetsana hakusi kurwa kana kuita sei kana nyaya yemari kana nyaya yekurima haisi. Asi kuti maringe nemafambiro andee ndichiita ndichienda kusangano ndichidii munhu wangu agutsikane neni. Munhu wangu asingagutsikane neni ndezvekudai so. Ndofunga ndakabuda maseni ndichienda kunotakura zvidhina kuma12 dzeusiku. Ndadzoka kuma 3:30 ndakaona moto uchibvira pamba. Ndaona moto uchibvira pamba ndakati chii? Mwana ndiye andikatanga kuona mukomana. Mukomana akati ndamutswa namama watema chibhedha wapisa. Ndofunga ndakakwanisa kushedza kana kumutsa vamwe panext. Ndakati uyai muone ndozvaita sei? Ndozvaitika parapa. Nyaya yakadai. Zvishwa
vakaenda kumba kwavo ndakateera. Mateerero andinoita ndeyekuti ndinoenda ndichikumbira mhuri yangu. Handiende ndakaoma, handiende ndakaita sendoenda ndakapfava. Zveshuwa mhuri yangu yakadzoka. Kechipiri zveshuwa tauya pamba patagara. Kechipiri zveshuwa patanetsana takuenda maelection ya 2023. Ndofunga muswa 5 July ndipo takatanga kunetsana. Mudzimai yangu futi baaenda. Tiri kunetsana kuya ndezvekuti mudzimai yangu ane vamwe vana, ini ndine vamwe vana. Mudzimai yangu handina kumurambidza kuenda kumaricho. Zviya zvokuti unonotsvadzwawo mari yako uchibatsirika nachi. Iniwo ndinenge ndiripo pamba ndokuti asi unongoka kaita kaita sei. Zveshuwa mudzimai yangu akasvika pakusumuka kuti inini nezvako taramba tichinetsana. Ndofunga ndakakwanisa kusumudza foni. Ndakafonera mai ndikati mai kuna mbuya wangu. Amai kuna tanetsana kuna tikunzwisana. Havati vakurongedza vakuya kumba. Ndofunga amai vakatora vakati pari peri padhuze ndakati regai ndiwape foni. Vakati ko mai kuna uri kuenda kupi? Vakanzi amai handisi kuenda kwenyu ndiri kuenda kumba kwani kwedu. Zvadaro paye amai kuna zveshuwa tiri pakati pekuti vari vaishanda pagoche vaenda nerori. Saka vakasvika pakuti amai kuna ndipe zvinhu zvangu tese ndiende zveshuwa. Vakatsvaga rori vakatakura zvinhu vakaenda kumba. Vakati mombe iri kudange yatikarima tese ngatitengese tese tisherane. Ndakateera saizvozvo vakatengesa mombe vakadii mbudzi vakaenda se vakatakura. Ndofunga vakaenda 2023 vakaenda muswa 28-29 August. Kubva ipapo 28-29 August ndakazoteera mhuri yangu gore rakapera muswa 5 October. Ndateera mhuri yangu muswa 5 October. Ndofunga kuenda kwakaita kumba kwavo handina hwandera ndikamboteera kana kuhwandira kuti vanofamba nani kana rodi handina. Ndakaitoenda kumba kuna mbuya wangu ndokwanga kune vanhu. Ndokataenda tichidii dzamai nemudzimai yangu tichitaurirana tichidii. Mudzimai yangu akatanga kudzoka kuya kumba. Mudzimai yangu akatanga kutaura kuti aba kuna honai vana vari kutambura yaiti tese tidzokirane. Ndakati alright honai zvino maendero amukaita se amukaita. Takatengesa mombe tikaparadza midziyo chichi. Zvino manje nyaya iripo ndeyekuti mombe ndo dzatinorimisa. Saka ini mari yangu yamukatengesa mombe mari yangu yekuti ndidzore mombe mudanga ndinayo. Yenyu munayo here tidzokirane titese tigare zviri pamutemo. Zvakanzi ndinotsvaka. Zveshuwa mai kuna ashe vachasa izvozvo. Vakabva vaenda kuna sabhuku ndadzoka pamba pangu. Zvakanzi mazvinzwa here? Zvakanzi sabhuku zveshuwa takaita musangano. Taita musangano vakauya. Padare. Vakanzi vangu vese mboendai. Regai tisare tine committee. Zveshuwa committee padasara ndikati ndine vamwe vandinoti muzukuru patezwa vangu. Ndikati imi misarai pane nyaya iri pana pada kuti mangwana muzondipupurira pandichateera mhuri yangu. Zveshuwa nyaya yakataurwa kanzi ndadzoka pamba pangu ndikati ini ndinozvitambira. Asi kuti nyaya hatingangoti tadzokerana tisina kuenda kupi kumba kwavo. Tinonzwawo mashoko anenge achitaurwa kupi pana atezwa. Zveshuwa ndakaenda rumwe pana ruviri. Rwechitatu ndo pandikazenge tazosangana nemadzimai yangu aitoenda kubasa iko kwandinotaura pagoche. Ndofunga tadaro taitaurana taiti Makuna kupedza? Makuna kupedza usanangura? Ndakuda kupedza. Tadaro paya. Ndofunga takazodzoka nikumba kana baba. Ndazogara mhuri yangu padatambira. Tazogara. Mhuri yangu ndofunga ndakazofonera tezo rangu ndikati pane 3 weeks. Ndikati ko mhuri yangu aisati yauya zvakanzi wachiri kubasa. Vari kumirira kutambira peyani. Yawo zveshuwa kwaya kumba musa 2 December. Wauya musa 2 December. Ndofunga vakandifonera kuti ndakuya ndikuregai ndikuchungure. Pandati wachungura ndatosangana almost about 1 kilometer and a half. Ndopa ndikasangana nawo. Vachiti ndikudzoka hangu kuna ashe pati. Ndafonerwa ndikati wafonerwa nani? Ndafonerwa nasisi wangu kunzi ukangodzokera kumba kwalake tikuya kokuruwani nehanzvadzi dzangu wajaira kungoshandiswa. Chichi ndakati zvino uchaenda kupi? Chidzokera kupi? Kumba. Ndipo vakadzokera kumba kwavo kuna amai vavo. Ndofunga vakangogara 2-3 days. Amai vakabva vasumuka nevamwe vandinoti ambuya vandingambosvikira ndichitaura nyaya yangu. Vauya kusiya mudzimai yangu kupi? Pana baba. Vasiya mudzimai yangu pana baba ndofunga ndakabva ndatambirwa kuita sei? Pandashedzwa kunzi vatore mudzimai yangu zveshuwa pandatora takagara. Tagara zveshuwa zvavarikutaura kuti takarima takadii. Zveshuwa takarima ndakatengesa zveshuwa chipanda zvinoita 10 tons. Chikaita 9 point. Chaita 9 point zveshuwa. Bozi tine makohero atinoita kumunhu. Atikohe necash. Tinokohera nezvikwere tishandisa chipanda. Nonyora pasi. Ndofunga ndakakohwa dzimwe pana kuita 9 days. Ndine vanhu safe. Saka pa 9 and after nzidzo dziye dzandikakohwa. Zveshuwa ndakatengesa 5 tons. Chimwe ndakabhadhara labor, chimwe ndakabhadhara share. Saka pa 5 tons dzandikatengesa
ndakaona mari inokwanita 1.2 ndaona mari inokwana 1.2 ndakakavha chikoro chikwereti $100 ndakabhadhara mutero wangu wefulenzi $100 marisitsi acho ndinawo ndadzoka tofunga ndakatomboenda kune sadombo wangu ndikati sadombo ndibvunzire mudzimai wangu kuti akangodigumbukira chii chiri kuita zvishuwawo sadombo ari munzira akatoenda wakataura kuti wakataura ini chibaaitengesa kune munhu akabva aenda kubotswana baazoti after 3 weeks uyautorechi mari yako zvishuwa ndo panga tiri kutanga ita sekunetsana tisingataudza tisingadii pataigara muimba imwe chete zvishuwa zvandikazoona ndezvekuti mari inoita se inonetsa kuichengeta chandingakwanisa kuita ndechekuti pavana vedu vatinawo 3 ngati pandabvisa $50 pamwana egega ini pandati iwe mukomana mukuru tora $100 ini $100 iwo $100 nekuti ifanira kutenga ichi hembe handina kutaura ndichiti iyi ndiyo mari yekushanda kwamukaita se pamukaita ndaita saizvozvezvo ndofunga ndakaramba ndichigara nevana tichibikirana tichidii vana vachienda kuchikoro ndichishandisa mari yandikasarwa nayo muhomwe yandikatsanangura ndichidii kuti tiwirirane $450 pa$1,200 saka iri nyaya yekuti ndakapa mudzimai $100 ndichiti ndiwo yeseka aipapo ndikupokekana pavari kutaura zveshuwa kuti sande pakati padare zveshuwa dare rakaita sabhuka wakandisvedza wakanditi uyai kudare revillage zveshuwa ndakaenda aiwa wana ndikudira pachina kuti kune nyaya yako ndakazonzwa tatoita dzimwe nyaya sabhuka kati pane nyaya yadzimai vangu neni toda kuenzanisa zveshuwa ndakaona nguva yekuti tionane kana kuti vabereki vangu varipo kana kuti chiyo varipo sandi yacho makuseni ndandamukira kutora sadombo nambuya vemudzimai vangu kuti tienzaniswe panyaya yetikwanise mukadzi wako uchiri kumuda here zvimwe ndazvinzwa mukadzi wako uri kumuda here unomuda sabhuku tipei maminitsi enyu muona nyaya dzamune maita sabhuku dzinongoda imimi futi panyaya iyoyi yamanje haina maminitsi asi ine komiti yangu yakamendinayo uyu ndisekretari wangu zvishuwa obe uyu anoita basa rangu zvakanaka asi panyaya yekunetsana nemadzimai aya yakanyanyisa zvise zvavakutaura zvokuti kubva kwese kumashure ndachiedzawo kumupfumbamira sokuti uzi handingataure nyaya dzakewo pamberi pevanhu kumba kwangu chaiko chaiko ndakambugadzisa ka4 handini muri kuona ipapapo ndiye akazotanga futi kuuya tikumba hakusisina rugarewo dzimai aroda kumwisa mwana mapiritsi emakonzo iwo zopedzisirano iwo futi pache zvake akuenzaswa nasadombo akatotiza anenge muzukuru wake ane tambo kuda kunozvisungirira saka uya ndirazomutaurira manje kuti akatiza ndiani uyu ada kusungirira ada kusungirira ndikati ndikamubudisira pachena kuti ndine nyaya yako uku handizomuwani kuti mashure kune dzimwe nyaya dzatisina kumuwani iye achitodiwa panyaya dzipi idzodzo ndosaka ndisina kumutaurira kuti kuti chamutaura nyaya yako saka zveshuwa vanhu ava changamira ndoda kuti mundibatsiro ipapa ndikuda kuti uyu sekretari wangu kawo munatsoitonga nyaya iyi zvakanaka kana kuri kuwirirana kamuwirirana nokuti ichandikazotya manje ndikati vanhu ava neta kuvaenzanisa pakazofuma bafa mumwe uye kana kuti murume azvisungirira izvonzi nyaya yakambotaurwa kwasabhuku munenge makundibvunza kuti ko sei iwewe usina kuisisa kuno uye dai anga ari akazomwa mushonga kana kuti akamwisa vana aizoti stiru nyaya idzoka futi kupi kwandiri ndosaka ndikazodaidza mupurisa wenyu kuti auye atorewo futi maminitsi enyaya iyi shure paunge tavaenzanisa uku murume ndiyakati inini zvomukadzi achari zvosaka mukadzi akazomutera kwakumba manje kuti sabhuka ndikuda kuti zvangu nyaya iyi ende kupi ende kumberi ungafambisei kuenda kwamambo ndikati inini ndikamunyima manje kuti anofamba so anogona kuzokufuma akafa kana kuti akauraya vana makaita zvakanaka ndokuchibva ndaita sei ndokuchibva ndamupa phone number kuti chifonera mupurisa wamambo uyu munotaura nyaya yenyu kupi ikoko kuti nyaya iyi ende kumatsimba mahombe anodarika yangu aya nokuti ndanoita kuigadzisa nyaya yevanhu kana kuvhireji chako vatona ziziva ava ndo makomiti acho mamwe akorokota vamwe atoshaya
mari yokuuya kuti wakutitise anonetsa apa ndopi maonera nhasi muri kutonga nyaya kwete maonero enyu maziviro nokuti vana vamunogara navo tikaota maonero hatitonge panapa maziro andinoita chaizvo zvokuti ino makore chigadzirisa murume anonzvenga kumukadzi haataure chokwadi kumukadzi anonzvenga mukadzi wake amubudire pachena asi izvozvi manje hazviitike pese pese zvinoitika panguva yekukohwa chete iyoii kana zverazhizha wodzokera pane zvaangotaura zviezi zvokuti yararai nosundza maoko pane zvaangotaura zviye zvokuti vakahaya motikari mukadzi akatengesa mombe izvozvezvo vakazviita secret isingatongozviziva kuti ndozviripo iye mukadzi wacho kana ayozotaura kuti ndozviripo kumba uku pastage yatasvika hapana murume wacho futi kuti ayazotaura kuti ndozvazvikaita hapana ndakuzinzwa nemakuhwa kuti ndozvakaita ndobva ndazobvunza saka ndikaona manje kuti ndizoya kuno kuti tini naashakamiri ndozvakaita vana vangu kuti ndikaona kuti hazviita sei hazviite but vakandinzvenga vese papi ipapo pavakaita ipapo saka nhasi unoda kuti aiwa changamiri matomu inini ndakoshonora ndaisa pamuri sekretary wasabhuku ndisabhuku handizvozve kana sabhuku asi panobata bhuku ndiyani ndiwe saka isuda kuti uite zvakanaka mukadzi we aneta nokushandiswa amai maneta kai maneta muchiudzwa kuti munodiwa ama akuenda isu ada kuti unogara zvakanaka nemukadzi wako mira kunetsa nemukadzi nguva yekudya mari inonoda mukadzi wako ndemukadzi wako sawesite nguva zvezvo vari kufunga izvozvo nowesita nguva aenda adzoka uda kuzvisungirira umana mumota mamune ropu taida nawo maini nhasi tokupaka oita pachena mambo achiwitinesa ndozvauri kuda usatore mweya wouisa mumba mweya wakaipa iwowo hausi mweya wakanaka uda kufa wokuzvisungirira usingapinzi wakafa upinzwa mumba kuraswa ka nembe dzako zvese nebhutsu neeti inonogara zvakanaka nemukadzi amaende papi pada kugadziswa ndatonzwisisa sabu kana vatatu uyo anonzvenga ndatoona problem haisi pamuri mari anza uise mari sakaremara kaizvo ndakaremara ini ndidzidzisewo kana iyo ndinyime ndadzidziswawo mari kuti iuye chengeta mukadzi ndomutemo wemari chengeta mukadzi andonomuda here muchengete mupe mari inowe tarisa vanhu vese vanonyima inoona kuti pamusha pake panei kana ngoro hapana kana mutsairo chaiwo ndipe mutsairo bvanza hamugonoenda musango ichi ukuzvitangisa mukadzi wako saka makomborero aenda mashoma iyoyo ilangweji yakapwisa ukangozviziva chete izvozvo wagadzisa upenyu hwako mude mupe mari chete kana atadza kuzvishandisa unokutaura kuti ona ndakupaka watadza kuzvishandisa umudzidzisa ukaomera kai ukaomera haana kuomera here amai hauna kuomera here pamwe pacho pane vaida kunyatsotsana ndinoita pavanadasi pane vaida kunyatsotsanangura inasi ndiri kuzvibudisa zvikutowanetsawo nokutoona vakadzi vamwe vachipuwa mari kunotenga chii grosari pari kuda wedzotsanangura ndepekuti uye sitimes ndenge ndichifamba handiti mari ndizvishuwa ndenayo handiti vanobva avhuma manje chitengai chakati nechakati zvishuwa chichifamba nenokukwanira uchengeterwa imwe yacho tonoti hauende mberi asi andamboona mukomana mutsvuku anonyima uye atangisa ndewokutanga mukomana musvinuka dzidza kuita zvinhu zvakanaka sabhuku mozoya motora ringi mamunaya paipai munotora bheji musi wefriday panoitwa musangano wemasabhuku motora bheji mo maita kuti agadzire yakanzi secretary
chiremera chake ichocho ndicho anofanira kuisa mubamari. Kana mukuru kwese kana kumusangano ane chiposti nditonyara izvozvo. Mukunyara Makawanda kuti manje kana mabuda panza munotaurirana kuti kwamambo tatongwa kwedu takugadzisana saka tasane tatongana. Ndoda kuti uite zvakanaka munyingini. Unomubatira huku kwaunoramba every day. Ukurambwa kana kana murume ndayafa kunyengerera kunzi ndakuramba kuti ndaisiti wandinambirei kundagadzirisa kwete kuti wewe ndokuramba kana enda unosaina apo udzoke udze mudzimai wako choda umuripa nacho chokuti mwoyo wako utende uko wakanyanya kayo. Gabva kukudza ipapa zvochireva kuno chada kubhadhira mukadzi wake sabhu kuchinoya kwamuri imimo pamukadzi wake pajekerere. Imwe yanga yasara ndeyekuti uyu ndiye komiti member yangu hombe. Aiwa dzimwe tozotaura nhasi ngatibate dzine basa Iyo dzine basa idzidzi uyu mudzimai akatodaidza uyu ndakandisipo manje ndabuda kunzi yamuone zvaitwa kuti kumba kwangu akasvika ndobva aenda kuona bhaketi rake raanocheresa mvura mukadzi uyu raitirwa magomukadzi ndokuzonditaurira manje kuti chii ndo nyaya yekupi iyo yogara apa manje zikada varume dzanga muchitaura ziye manje hadzisi nyaya iyi ndo nyaya iyi naiwe akaitira tsvina mubhaketi remvura ndiani changamire pamusoro iyo nyaya iyo yakatondishamisawo maringe nekuti nekudai so ndofunga musi wechipiri ndakatobva kumiting yemayouth games ataitita iwe chimboteerera kayo uri kupara mhosva ndikupara mhosva ndoda kutsanangura maitirwo azve zveshuwa ndakabva ndasvika kumba ndakaneta ndakambosvika korara ndasvika korara musi wechitatu makuseni ndakutobva kuna baba kako ndopa ndikasangana nakomiti member wamazera vachiti anzi menyu wako yakumba uko anzi imi mamatorara vakaona chitsvina mubhaketi dzokugezera neweti ndakati ko zvakafamba sei zvakanzi wako yachindiratidza kupi kumba ndakati ina pana chandikira se chandiri kuziva vana vabva kuchikoro ndakati nai asi kuti pane munhu akanzwa mudundo here kuseni usiku akaitira mubhaketi ndakati inini hapana chandingakwanisa kutomboita. Rega tireruse sabhuku tongoti vana vakanga vakiwa nemudumbu usiku takurerutsa nokuti rekugezera rega tichingorerutsa maika bhundu tine nyaya dzakawanda asabhuku uyu haachazvita futi uyu achabata mbudzi yake mbudzi hadzi unokupai mupa mukadzi wake iwewo mbudzi hairaramire mumusha mako inoenda musha kwamai wako kwababa vako inoraramira ikoko tapedza kaizvo ndavhara maika bhundu aiwa ndavhara iwe ndozvanda kuti uite chete handi ndizvozvo ida mukadzi wako ndiye mukadzi wako yeye toite musikanzi wako aipa mbudzi yake muisirei anofanira kuti baba musi wa10 wedare anga abhadhara hadzi ini zvinondinyadzisa kuti vandinofamba navo vandotonga navo ndakagara ndakavaudza mutemo wavo unotitaurirewe kuti avafanira kunge vachiita zvinhu zvomango mango saka vireunditiinini sekretary wencheche ndiye ari kuita so munozotitonga muchiti kuti ndakuraedza chimwe chisina kunaka azvigura azvigura ka maita basa endai kumba tipei imwe nyaya anonwa waembano